Mr. Null, Mr. Alliance Sparks, Tad Production. the mentality boy. Ndika kuona ipa pikicha ameno sando fila so ndichingoti daima ivangu varipo sairufuru chidaiso riule ndakusuwa imama seshe chadai muripo maindisa muapa kupapa makayenda simere mufaro wangu rakavarapa ndikakufunge pamafaro mama andizonakwa I remember chitinyarara mwana ndakusuwa imama ndinogara ndichizibvunza kuti kwamakayenda munatsoka here zvatakafushira maziso muri ikoko munotiona here pamwe tichaonana handisive makandisiya ninero ndaende haripore kurarama musipo sandinyore dai mauya kamwe mama ndikuone sezvo chadai muripo maindisa muapa kubva pamakayenda simere mufaro wangu rakabvarapa ndikakufunge pamafaro mama andizonakwa I remember chitinyarara mwana ndakusuwa imama pamunouya kuhope ndinoshuwa kuti dai ndararaza chose mama tingogara tiri tose ndikakuona ipa pikicha ameno sandofila so ndichingoti dai mai vangu varipo sairufuru chidaiso riule ndakusuwa imama seshe chadai muripo maindisa muapa kubva makayenda simere mufaro wangu rakabvarapa ndikakufunge pamafaro mama andizonakwa I remember chitinyarara mwana ndakusuwa imama ndinogara ndichizibvunza kuti kwamakayenda munotsoka here zvatakafushira maziso muri ikoko munotiona here pamwe tichaonana handisive makandisiya ninero ndaende haripore kurarama musipo sandinyore dai mauya kamwe mama ndikuone sezvo chadai muripo maindisa muapa kubva pamakayenda simere mufaro wangu rakabvarapa ndikakufunge pamafaro mama andizonakwa I remember chitinyarara mwana ndakusuwa imama pamunouya kuhope ndinoshuwa kuti dai ndararaza chose mama tingogara tiri tose